lero tisada kufuma nemushonga. Amen. Tisada kufuma niji nemushonga. Haleluya. Amen. Saka lichitaura kudaiso. Haleluya. Amen. Yana de mwana ari kuraramira kunze kwenyika. Asi mwana uyu ari kubuda mvura inonuwa. Ari kumwana ye. Ari ku Cape Town, South Africa. Awu, ngabade kumwana uyu. Bade mrumo gasikeka. Zvabataka. Neni wondaka chuma. Neni wondaka chuma. Neni wondaka chuma. Ayo, Achengetwa na mbuya kule rudzi rwake. Kule rudzi rwake. Haleluya. Amen. Rugara kamore. Amen. Tiri kuona vanhu vachirarama imba ina mai, imba ina mbuya, imba isina baba, imba isina muchengeti. Rugara kamore. Amen. Tiri kuona munhu anonzi mai achipfuura. Tiri kuona munhu anonzi mai achifa. Haleluya. Amen. Rugara kamore. Amen. Kana iwe unodaira. Haleluya. Amen. Muziki wa Afrika. Wati mwana ari kubuda mvura inonuwa. Ari kunuwa. Kuchikora kwari. Ari kuchikora ishe. Kuti tasei nevamwe. Asikukwanisa kudzidza kutombomiswa kuenda kumalese. Danzi wasisi. Mwana afana kuenda kunopasa kuchikora. Afana kuenda kunobudirira. Amen. Zvinowapanda kunonuwa.
Nongedza kwari ndina mate ndimbotumira masoja embele. Haleluya. Amen. Sare mwana katatu. Tsukuta masusu ako. Tsukuta iwe tsukuta. Haleluya. Amen. Tsukutai. Tsukutai. Ana mkoma hapa ndo tsukutai. Ana mkoma wangu anaanza tsukutai. Uno kwanishere kunotora ana mkoma tsuki. Mkoma tsukuturai. Ha? Tsukutai. Ruwara ngamo. Amen. Inoda kukubatsirwa nemweya kuti vabve na moza nemakora. Tinoda kubatsirwa nemweya kuti ndiyo vatora vauye. Ndapozama kutora navo vanotsika-tsika. Ruwara ngamo. Ruwara ngamo. Haleluya. Vanotsika-tsika vari kuti vari muno muharare vari kutaforo. Haleluya. Amen. Ndichakupa kuna vantu vanotarama dzako. Ndotenda. Ndinaita here kuti izvo mwana ararama achinhuhwa pachikoro pane vamwe. Ari kunhuhwa nekuita sei? Kutsva nekudikitira nekupera simba. Ndaendesa machinda ine. Ndotenda. Ndaendesa ndozi kuti Ikoko. Zimo mbata-bata mchana. Ndotenda. Zimodi? Mbata-bata. Neona mati wasoma namo. Ndio mashoko yangu ya. Haleluya. Amen. Yasimukira pamati pana akakurajirwa na mbuya vake. Ndikati mali vakafa. Asa asikuziva shida rake. Wangu ndizvozvo. Ndoda kuti ndizive baba vangu. Akateerera mwanangu. Teerera mashoko anapiwa na baba. Ndiri kuona mucherechedzo. Ndiri kuona chii? Mucherechedzo. Asi mucherechedzo wandiri kuona ndewe rusero. Ndewe chii? Rusero. Ruvara ngamo. Amen. Ndewe chii? Rusero. Haleluya. Amen. Zvandishamisa. Ndaona amai vakabata rusero rupi? Iroro. Haleluya. Amen. Baba akati ndikupe mubvunzo wokuti imi maimboitei nerusero kana kuti munoitei nerusero. Ukanonoka ndinokusiya vanhu vakawanda. Ruvara ngamo. Amen. Ruvara ngamo. Amen. Ndiani akamukagerwa asamukagerwa. Ndaona aticha maronda kana vhesi kana ari pano sumuka ifambe nditaure kuna baba. Chii chakaitika fume uchizoona wagerwa asi wagerwa wakutanga kubuda mesi nemaronda. Kana ukanonoka ndinokusiya. Ruvara ngamo. Ruvara ngamo. Iye akafambira hama yake asi hama yake iyoyo imai wafambira asi amai vandiri kuona neamai vari kurarama vachidhenwa mvura. Vanhu vakanonoka kudara ndosiya. Mafambira munhu ari kurarama nemuchina ari kuita zvekudhenwa mvura. Ndokudara mani, ndokudara kao. Amen. Amen. Ndokudara kumunhu ada kupona. Amen. Ruvara kamo. Amen. Ngakukuyaputsai. Ndotenda. Vanga vatarisana neRida. Ndikuona
Zafuruka. Waenda nyika iri kure kure. Naona yambuka makungwa. Asizayambuka makungwa. Naona achitona mushaiko. Asitsanidza. Asikumboona kudzoka kwake. Asatoka. Watorine mapepa eko ishe. Kamubona rukaka vanhu vanasiya. Nolari munhu wese nasaenda andiona. Amen. Sakati nguva diki so. Asi nguva diki yoyo. Haleluya. Amen. Ndenda shanda. Amen. Ndenda di. Mashali. Kusikira muda kusokurima. Amen. Kusikira muda kusori. Kurima. Rugara kamo. Amen rugara. Mwana machira kuti. Bulawayo. Tinotenda ishenda za kufaro. Kumashuroko kune murume akaromba asi murume atane starenyu. Haleluya. Amen. Kumashuroko kune murume mabori kwa nemuro hili. Makaboro kwa nemuro hili. Makaboro Ana kutaura sana baba. Muruma chitaura nestareni. Zvandisirisa. Muruma chitaura pamusoro pevana. Zvandisirisa. Ndikaona maomerwa cheraramo chedu. Ndikaona magumirwa. Ndikaona mashacho kubata. Baba vakatasa amaya vakarorwa nemuroyi kumashure. Ndinotenda Ishe. Haleluya. Rugaramo. Ndandi kuyambusei. Iri muri mafambira munhu ari ku England. Mafambira mukadzi ari kuna kuwana 2 days state. Ndikusabviswa mvura. Weekend chete. Haleluya. Rugaramo. Rugaramo. Ndandi kuyambusei. Kuya kwa
maita. Babati sabu. Abu sabu gorenyi na baba. Manga matasa na rufu. Kote rufu ruhamari. Asurufu rupaspan. Babati ni pisa mayuyo. Kwa mchina baru kurarama. Naona jirama na mchina. Bahari naona pajirana ajirana mai na mchina. Nilukuporo tutashiriki mirgo makungu. Tuingira mtonga nilukuporo. Ruwana ngamore. Ruwana ngamore. Kwa mkana mkomana. Tati ruwana wamukai wewe. Wakerwa. Chiko chawakaona. Chiko chawakarota. Chiko chakaitika. Chiko chasamukai wewe. Tena kanduku porofite. Ruwana ngamore. Zawa ngana wajupunzwa. Haru kudaru fera fetu. Ina di fera fetu nakatumana ba. Ruwana ngamore. Ruwana ngamore. Chara walshoma. Chara. Wagarota mai wako wewe. Wachienda ni upaboni. Wagarota mai wako. Waenda ni upaboni. Yopo wagamukai wewe. Maguisha! Hallelujah. Saka kana wayo mura warume so daida sei. Baba aku ya pucha. Akusi kuda kwa kune moyo wanda wona kune munhu ayambuka kubva nyika inei aenda nyika Zambia asicha daona na Zambia daona achigumira muhurungwe daona achigumira muhurungwe daona ita basa rake esi darako unotenza adayo nakupa sababu Chilotenda. Kuda kwapo kuda kuyamura warume kuona murume ari mukadzi azvisiri pane zviri kuitika. Pane zviri kuitika. Haleluya. Yana murume akafa. Yana murume kadi akafa. Aba kunyora chigayo na baba. Baba wakata tatenga chigayo. Chigayo. Ruvara ngamore. Ruvara ngamore. Dati iwe semwana wadangu. Ikusume. Dati iwe semwana wachi. Ndi. Ikusume. Ruvara ngamore. Ruvara ngamore. Kai koko. No bai charonda pakum. Chapadi. Kuita sekutaru mwana nyoka. Chapadi. Kumbero ndera kamura. Chapadi. Haleluya. Muno yambuka manu mkuda nabaka tene. Kuna mfurubana. Ayo na wala tuka. Wangu ndiripano. Nasikananga. Wakawanda. Kuna mombi. Haleluya. Amen. Mombi tadikuone, let's go.
Adi ni mdomo wa mapesa utukana na yaso wacha yetu bai manja. Hallelujah. Uyai kudo. Ano gore ni kastere. Iyo matukana na yeye. Angaona mama girlfriend, angaona. Ya garu kwa daro. Dai. Ruba. Amen. Ruba. Amen. Ruba ngamore. Amen. Ando asundo. Ongu. Sisi ndo jana hivi. Takaiswa pambele kwa upenyo wako. Akienda atukuya mtu. Ando asundo. Baba tukununure pandika pale. Amen. Mtoro wao ina. Asi ndio wenyu. Muramu wangu. Ndio wangu anataka. Ndio muramu. Ndio wangu. Rubara kama. Amen. Rubara kama. Amen. Haleluya. Rubara kama. Amen. Ndio sisi tunakupita chini na hiyo. Amen. Wewe mnyama kutoa na rumu watu. Hayo. Ukipapana hapo. Nongo yako boyfriend fresh. Kalau meskanya kan harus atau mimi wako ngakosha ufano kukura yembe business. Amen. Yoni. Ngakosha. Tunatenda Aisha. Haleluya. Amen. Mwenye wake hivi. Mwenye wake hivi. Haron. Ete. Hol. Ndio ndio mama. Amen. Ana mama bisoma klasi. Hol. Ana jina langu baba kasika. Simu ishamchego wa tezi mimi. Kama kubokana. Wangu. Kaka kafuti. Alikuwaza singaite. Wangu. Leo utakuropa hiki. Maisha basi. You wini Neighbor yangu. Wangu neighbor yangu. Anatoka mwari. Anatoka yenyu mwari. maiweso. Bata unachokwadi. Andirara hizo za nakurara. Tiagobe. Ewe kutanga. Diagobe. Ewe kutanga. Diagobe. Ewe kutanga. Tubarini 2019. Yeah?
Darapa masoma ngani? Ndoto sikwasika 7 days nasi. Nakutoshiza 7 days nasi. Alelo muruzive me. Ndimvenda. Iri muvenda. Mavenda anoroya. Asimo dani mane muroyi mukuru baba magrasi. Muroyi wevaroyi. Masatu. Maniji? Ndiri muroyi wevaroyi. Ruvara ngamo. Ndibva Beitbridge. So, ndishuma ZZ2 mabrasi in South Africa. Mulenje hoyi wotoma ndikale 2019. Ndovidza vananga ndari avade South Africa ndituwa navo dorobhoni ndohola. So makazi wanga vavapa chelete 200 rand vari ndirengele muzvere wanga mabhayi amwana ova amuimana. So nne ndarenga zviḽa zvithu ubva henepo ndarira goloi ḓuvha ḽeḽo ndichisvika mulenje wanga wathoma uzvimba nga vhege heneyo. So ndo vha ndi sa ḓivhi uri hu khou itea mini kha nne. Ndabva nda ya kha mazibaba kha vhaṅwe mazibaba vhane vha khou shuma Sandquest. Ndi vhone vho mtsumbedza zwori ini no fara tshelede khulwane. Havha uri a thi ḓivhi uri tshelede khulwane ya hone i nga vha itisa hani ngori nne ndo vha ndi tshi rengisela murathu wanga dzi perfume. Kana ndi tshi khou ri tshelede khulwane ndi i fhiwa nga makhadzi kana ndo i fhiwa nga havhaḽa vhathu vhane vha khou mbadela. Ndo vha ndi sa ḓivhi uri hu khou itea mini. Titaure panyanja. Sa mulenje wanga wo thoma u zwimba nda ṱuwa nda ya hayani nda ḓa ngeno Zimbabwe. Nda ḓa nda ṱhavheliwa nga vhaṅwe mukalaha vho nṱhavha nga mupfha so wa white. A tshi nṱhavha nola hedzi khulwane dzi re hafha dzo thomaho hedzi. So u tshi zwimba u tshi ya hoṱhe nda ya hende hone nda ḓi pfhi hu na tshithu nga ngomu thumbuni. Vha ḓi ita zwe vha ita zwone mara ndi khou sokou fhela mbilu wo neta ngo tsheiwa mulenje wanga ndo neta mara ndo ri ndi tshi swika hafha nda wana uri ndi na dzi sample nyana. Vhaṅwe vhafumakadzi angei mushumoni vha no itiwa madzimai Priscilla vha no dzhena kerekeni ya vha khou namata Johani Masowe. So vha bva Gweru vha mbudza vha ri iya ha mazibaba magrazi. Nda ri yi mazibaba magrazi wa hone ndi muthu uḓe honoyo. Nabe nda thi nyago u ṱwa ndi khou tambisa tshelede yanga ngauri ndo neta u bva 2019 ndi khou ntsha tshelede ndi tshi khou tambula nga mulenzhe hoyunoni ndi khwine ndi fe ngauri ndo neta. Nda dovha nda humbula uri ndo dzula so nda humbula uri vhananga mara nda litsha mushumo vhananga vha ḓo ḽa mini ende ri kha vha miyanga vha vha hone yo vha i khwine vha ḓo sala na vhananga na misi nṋe ndi tshi fa nga mulenzhe hoyunoni miyanga vha ḓo sala vha tshi shuma na vhananga mara havha uri a thi khou fhela mbilu ndi a konḓelela na murathu wanga ari ndi songo fhela mbilu ndi ye hune nda khou ya hone na zwino ndo fheleledza ndi tshi khou swika fhano. Ndo vha ndi sa vhuḓivhi ndi tshi tshimbila ndi tshi vhudzisa ndi tshi vhudzisela u swikela ndi tshi vha ndo dzhena nga gethe ya ho muḓi ha mazibaba magrazi mara ndo vhona tsumbo kha mazibaba magrazi u bva tshe nda swika fhano nga Sondaha u swikela na ṋamusi. Ndo vha ndi sa koni u tshimbila ndo vha ndi tshi ri ndi tshi tshimbila nga matungo a mulenzhe so ndi tshi ita so mara zwo zwino ndi a kona u ima tshifhinga tshilapfu. Oi!
Jirema
ongeza kumakoro pauri pa gara ipaswa baba wangu gara nakaita baba Ada ala ukata di pauri ba. Saudara baba.